Ndakati musi wa muna September musi wa 24 ndakati kunyaradzo kwana sekuru. Ndakauya kunyaradzo ikoko kudevedzo kwaRusape. Kudevedzo. Ndauya panyaradzo pandakasvika awaramu wangu apo. Kuda kuti wakwazivisa wakatanga kungoramba undikwazisa. Waramba undikwazisa. Ndipo ndakazokuti kuna nasekuru akanga ashaya ndi mbuya mukadzi wasekuru. Eh. Saka wana sekuru hanzvadzi yo hanzvadzi yana mai wangu ini ndo ndakazotaura ndikati ah naye wana sekuru zvanishamisa kuti warama wangu watadza kundikwazisa zvamboita sei zvikanzi ngati wabvunza kuti zvamboita sei wamwe wachibvunzwa wakauya wana umboramba wakabva uya zveshuwa tibva tagara dare ipapo nguva iyoyo e, awa ndo wakatanga kutaura kuti ah baba mukuru awa e, kuti tiwakwazise zvakatongoomarara because zvatiri kubata matiri kufamba zvakaoma vanonzi wakauraya munhu kubhotosoro kwavaiwo wari munhu iyeyo wakatora musoro wake wakaisa muhadhemu wari kuseenzesa izvozvo izvo ipapo ndipandakoneta nezvazvo handina zvandakawapindura avo vari panapa vakataura kuti ivo vamukuru ava mudzimai wavo mukadzi wangu akashaya 2009 ndiwo vanochongofamba chinhu vanzi wakauraya futi mukadzi wavo plus wakaisa murume wangu gondwa ndokubva zvapera nenguva ndibata zvinhu zvaunzi inini muna august ndakanga ndakamboendaenda kunoita makuwa ababa vangu namai wangu ndikauya nemapureti andtaidyidzira ndaisa matombo emakuwa rababa neramai ndikauya nemapureti aigara mumba mandaisvikira mumba mewa warikoko ndiwo mugo ranga riri gotwe remumba medu ndipo taitira zvinhu zvacho vachibva vazotora mapureti acho ese iwayo eplastic vachibva waapisa saka nyaya yacho yadaro inobva tazoenda kuna kwaishe wanededzo wakatonga nyaya yacho wakazodaidza muprofiti muprofiti akabva azodaidzwa vanonamata nawo kuti vanenge vechechi yavo rakadaidzwa muprofiti achibva auya akati nyaya iyoyi iyi nge muri kutaura iyi nyaya dzenyu dzemumusha dzenyu idzi ini handina zvandakaziziwa nenyaya iyoyo hatizivi nenyaya yakafanana neiyoyi akaramba muprofiti iyeyo tichibva tazobva tazoendifamba zvekune imwe hwedza tokazoenda futi kuhwedza hwedza ikoko takanosvikotaurwa kunzi takutaurwa zvemudzimu yemumisha saka ndakazokwidza nyaya yangu kuno ndakasvibiswa zita rangu riri kutaurwa namaini bvunza muchiedza nyika na matanhiro pamusoro wechangamire nyaya tiri kuinzwa zvechokwadi baba mukuru wakauya muna September wakasvika panyaradzo kwauri kutaura iyi nyaya yekuti takaramba kuwakwazisa ah, hatina kuramba kuwakwazisa kange tichiona kwabatikana sevanhu taishanda asi pasati paitwa nyaradzo kwana sekuru pakaitwa chechi zvikanzi nesangano racho rechechi iyoyo daidzanai mese pamusha wana baba wese wemusha awo ndo wakuru avo saka pakafambiswa mashoko ekunzi varume wese waungane mumusha pakazenge paina baba munene umwe chete newana wawo wamwe warume apa vange wasipo burikidza nababa mukuru apa saka pakahakwa ngozi nemuprofiti akauya pachechi ipapo akataura achiti iye e, ane shopu ndiani muno ndakafira mushopu ndakafira mushopu achibva atsanangura matsanangura akaita ngozi iyoyo saka pakazouya baba mukuru iwawawa pauti pachada kukwazisa ndifunga wane manzwiro awakaita nyaya yaibva yaingoita sekunge yataurika panyaradzo paya paya vatangoti apa bamukuru kana mine kuti takunonoka yekukukwazisai sorry wakatotiregerera tikatokwazisana kana kukwazisana nyaya yadi yapera baba mukuru vakazosimuka nyaya vachibva vanomangara kwashe kwashe nedezo vatasungwa kwashe nedezo taenda kwashe nedezo kuya uku takataura kuti isusu handisi takawapumha ba muprofiti ndiye akahaka ngozi muprofiti aibva asungwa naishe nededzo radare rechipiri ishe aibva asungwa achibva auya ipapo auya ishe uya uyu wakawirirana navo bamukuru avo nyaya yemunhu akafira mubhizinesi mavo wakamuiga iwo pawakatomuchemera pamba pawo wakanomiga wakataura wega iwe kuti ndakanomiga kuepworth saka zvikanzi munhu iyeye akumuka achiti iye ndakafa nguva yangu isati yakwana saka zvadaro baba mukuru wakabvumira nemuprofiti iyeye kuti zvichokwadi munhu akafira mushopo mavo wakati handii ndakamuuraya bakadya nzimbe nzimbe ndiye akamuzvimbisa nhumbu akarohwa namainini wake kumusha kwake saka inini pangu akaramba kuenda kuhosipitari achibva azongofa ndikanodaidza vabereki wake ndikaiga ndikanomiga ari pamba pangu saka nemuprofiti wawirirana kudaro zvikanzi mozouya kumatare nemuprofiti uya uyu ndokutaurirai zvikuda munhu uyu akafaira avo makaiga uyu nekuti akumuka akutomuka sengozi. Saka wadaro baba mukuru vaya vakati iwe zvawataura muprofiti ndazvinzwa asi ndakuenda kumaprofiti mamwe emberi. Ishe nditoendese mberi. Ishe nededza akasimuka nesu tikati hwaya nemotikari pamwe chete nababa mukuru wedu wemwe nemota. Tikaenda kwatakaenda mberi. Kumberi kuya kwataka wakanotsanangurwa baba mukuru ava. Wakatanga kuiswa line paiti murume wangu inini ndiye anotoenda mumashure mavo. Ose murume wewawo isusu wakazi takaiswa uku. Ndopakanzi ah ndiri kuona parida kupondwa baba. Baba unoda kuponderweiko? Abva abva ambomira muprofiti uya zvikanzi ah baba ndiri kuona homwe yenyu imimi yakazara. Imwe homwe iyi yakabooka zvishoma asi dzawamwe wairi awa tiri kuona dzakabooka dzese. Chii chiri kumboitika? Abva abata abata kuti muprofiti uya uyu. Zvikanzi baba ndiri kuona mine jira makagadzirwa jira ka imimi mune jira raminaro. Zvikanzi naye baba mukuru waye jira ndinaro ndakai ndiinaro asi ndakari ndakaripisa. Zvikanzi akupisa kwamakaita ikoko uko ndopamakakanganisa nekuti jira iri rakange riri rakaitoshanda memuri munyama menyu rakubudikidza kuti chikwambo. Saka tadaro ipa madaro ipapa baba jira iroro rakushavira mumba ndozvakuboora homwe dzewamwavo. Wachibva wabvunzwa iwo zvekunzi ko mukadzi wenyu wandiri kuona ari kunzi mutare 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 chii pamberi penyu baba zvikanzi ndinenge ndakaroora kwamutare zvikanzi mukadzi wacho ari kupi zvikanzi mukadzi wacho akafa zvikanzi akafa nei zvikanzi akaurayiwa nehama dzavo ndozvawakasapindura zvikanzi asi hama dzacho dziri kunzi makadii ndimakamuuraya zvikanzi saka nyaya yenyu kuti igadzike baba mhepo iri pemuri yakutokanganisa munhu kugara zvakadii zvakanaka saka munozodzokazve semhuri yese asi wari kunze kwenyika munongotaura mazita avo ndowagadzira ndokuchenesai asi pamuchadzoka ndichada kuziva kuti muera soko uyu ari kudei akamira apa bva taenda bva wazounganidza nemusha semhuri bva taenda futi kechipiri pano profiti wekuhwedza uya tisati tabva ipapo wakabvunzwa kunzi baba magutsikana here naishe tiende mberi zvikana baba mukura wandagutsikana saka kuna kumberi kwatichaenda tazodzokera muna December takaenda kuti tisina kukwana tasiyawo mwana zvikana nemuprofiti iya zvanoda kugadzira ndichigadzira mese vamwe kana wakashota hazviiti saka modzokera mozoronga futi pamwe chete imi mese asi pana baba avo ah, akanongedzwa zvikanzi pari kuda mweya wegondwa futi pana baba avo asi zvisinei pamuchazouya semhuri Ndichabva ndakuchenesai, jira rakange rina baba awa harichakanganisi wana kana kuroorwa kana kuita mhepo kana kuboora homwe dzewamwe, ndobva ndakugadzirirai ndopandange ndakupeta nyaya yangu. Pakatotengeswa nejira, jira racho rakatosungwa nembiya, takatosiya rakasungwa patakaenda tisina kuba mukuru apa. Madheta yakazosvika musi wa 16 February bva taenda semhuri, baba mukuru wayo hawana kuzowanikwa ipapo, hawana kuzouya. Muporofita akati ini handikwanisi kukushandirai kana mukuru wenyu pasina. Itoyai makaringana kuti ndione kugadzirai mhepo yacho yemusha iyi iri pana baba avo iri kukonzesa vamwe kuti vasagare zvakanaka. Kana wasipo baba iwawo mukuru wemusha iyeyo ini handina chandinodii chandinoita. Bva tadzoka bva tagara zvedu. Tagara musi wechipiri ndakaenda ndofumura kwanaendawo ndakazoona mainini kana kwava kutouyawo wakati takudiwa kwamambo baba mukuru nyaya yedu yawadii waiisa kwamambo. Kati aiwa hazvina hazvo kuipa pamwe ikoko ndokuchagadzirika nyaya yacho asi panyaya yekuwapuma hatina kumbowapuma maprofiti mairi akaronda nyaya yavo isu hatina kuwapuma tapedza Dambudziko rinoitika madzishe haabvumirwi kuti aende nevanhu Itori mhosva yakaitwa naIshe kuenda nevanhu kana paita problem maproblem anouya kuna mambo mambo ndiye anobvumirwa chete mese munomu kuti mambo ndiye anobvumirwa kuti atore vanhu achienda nawo chii eh, saka ishe akakanganisa eh, nenhau idzodzo Eh, right ameno ah, vamwe munoti chii kungotsigira oh, mamira yakaita yatobva ngeyekuseri kutozonzwa zvinobva ikoko Changamire, tiri kuona kuti ine matsanangurirwo ayaitwa eh, nababa ava nekuzotsanangurwa kwayaitwa nana amai Ichokwadi ine kodzero yekuti iende kuseri kwechuru kuti ive pachena, zvese zvimiswe pachena asi zvichitungamirirwa nemichangamire. Kachangamire, ndofunga nhau iri papa ndeyekuti ava ndiwo mukuru wemhuri ka. Saka kana tichinyatsokuona concern ine vamwe vacho vanin'ina vacho zviri kuratiratidza kuti mukoma ndo vakuregerera chi mhuri. Dai vanga vamirawo nemhuri yavo kuitira kuti pasasara nevamwe vanhu vanozosara vachitaura taura ivo ngavagadzise ndo mukuru zve. Varume venyu vari mundege? Varume wedu vari kuHarare. Aiwa hapana. Eh, takawataurira. Wakati azva masungwa murimi mina baba vakuru wati muende kuna mambo. Endai henyu nawo muzozwa nei mai aronga zvakadii. Pamakosi munoronga zvakadii. Nekuti mutori nababa baba wakatomirira isusu ava wakuenda nemambo. Senhau yakambofambwa tiri pamwe chete semhuri. Vazoti makazotoenda nemadzimai edu Baba waripo kwakatimirira. Awo ndo baba wedu ndo ndo wakuru wakumba mwana warume wedu. Eh. Havasi baba wenyu ka murume. Eh murume. Imimi muna baba wenyu eh, mune hama dzenyu here dzedzedzera kana kuti eh, hamamboya ne Hama dzangu dzekwamutasa inini. Ah ndinambodzitaurira mafoni airamba. mese muri muri kwamutasa ka Aiwa takasiya. Takasiyana asi hatina kunge tataura. Ni matandire asi panyaya yekuti masungisana baba mukuru kana kuti baba mukuru vakudaidza kuti muende pamberi pamambo kutaura nyaya iyi iri nyaya yehuroyi huroyi hwamukoma wavo varume aiwa ini vatatu vari pano vana vese vaivauya kumiriro wani inini Panoitwa sei? Kuti waende here pasinayo? Ah, mambo semamiriro azvaita avo vachitaurira ivo varume vavo wakati haa endai henyu baba mukuru varipo ndivo vachazotitaurira saka ndo wazosarenda kuti ndo wakapumwa ndo acha ndotaurira vanhu vavo zvafamba sei Eyo, pane mumwe futi wamauya naye here azi mukati menyu weukama Kuenda kupi? wamauya nemauya nani Ataenda nasekuru. Nasekuru andedzana mai. Eh, vari paseri. Ndanzwa muchipota nyaya yechitupa. Mambo muchitaura nyaya yechitupa. Hama dzana mai dziripo. Hanzvadzi dzamai dzitori ipapa. Eh, ndo dzatota nadzo. Okay. Saka moenda kuseri kwechuru modzoka tonzwa kuti endai nawo timbonzwera nawo but madzishe haabvumirwi zvaakaita zvinokonzera kunyengana nyongana. Right, simukai muende ikweyo kuna chiremba. Chipfunya nemhuri kwachipfuya newarora saka tichisvika ikoko taona kuna chiremba Makwira. Chiremba Makwira ati takuonai semhuri maona muri pamwe chete, asi atanga kuti kuna baba vasumudzai ruoko renyu katatu, kuna baba Siti anova vagari pekutanga. Vazoendera mberi achiti asiti taona mumaoko mako iyo hamuna kujeka. Mauya panapa muchifungidzirana kuti wewe unga wakauraya, asi inini ndaona hamuna kuuraya, waitofamba zvako uri munhu aitsvaga zvinhu zvauda kutsvaga kuti usimudzire bhizinesi yako, asi mukutsvaga imomo ndo makazokwezva zvakakonzera kuti mushandi wako azofe. Kufa kwakaita ikoko hausi kuti iwewe une tsvaida kana nhengo yake kana chii choda kushandisa paari, asi inyaya yekuti mumusha mamakaberekwa mamakagara mutori nemufi wanga arimo, ndiye akakonzera kuti mushandi wake azofowo. Zvinhu izvozvi makarega kuzvigadzirisa muri pamwe chete sekupesana pesana kwamukuita, ndaona kuti zvokonzera matambudziko. Saizvozvo nekuti wanasikana wasi kuroorwa, wanakomana wasi kuroorwa. Asi pamberi apa unozoona nyangwe ukaenda kumachechi ichazobuda iri mhepo inokunozohakwa ichiita semwe chidhimoni chii chakubuda orera kwamunenge muchiita zvirikoko. Saka endai munogare pasi semhuri eh, mubatsirane mugadzirise nekuti pakafa mushandi uyu munhu akauya akamira semubereki akangouya kumira semubereki asi iwewe ndiwe waitungamira pane zvese izvozvo zvacho izvozvo zvacho zvaiita sekunge iwewe wanga uri kupembedza zvinhu izvozvo asi waiedza kubatsira semunhu anga nezvikwanisiro e, chiremba akaenderera mberi achiti batanai semhuri mugadzirise zvinhu izvi murege nyaya yekufungidzira kuti uyu akauraya asi uyu aitofambirawo zvake zvaifambira iye pachezvake bva abvunzwa kuti uchikuyoka here kuti iwe wakambofamba iye pachezvake abvuma kuti hayo chokwadi aifamba achiedza kugadzirisawo zvemabhizinesi ake akati imomo mukufamba uchigeza zvawaigeza izvozvo ndo zvakabata neguye zvemusha menyu kuti izosvika pamushandi wake wakazoita se akazoshaika zvakuita kuti ramai wakafamba wakafamba kuita seurewewe ndi wakaita se wakauraya zvekuti kana mumwe anoprofita kana kuti mumwe munhu anoona anozokupumha kuti iwe wakaita se wakauraya vazobvunza saka zvinhu izvi zvinogadzirisika here chiremba akati ee zvinogadzirisika munge makabatana semhuri ee asi munozvigadzirisa zviri zvakapatsanurana kuti mweya wemufi mushandi wako wakagadzira uri wega kwozoita mweya wagara uri muranda akafira mumba menyu kuti anozvigadzirisa muri mega asi kuti ukwanise kuwana mukana uyu ndinotokupawo mushonga kana kuti mafuta ekuti unoshandisa kuti uzoende kumhuri wemufi akutambire zvakanaka kuti umutaurire kuti no ndoda kuti uye musha tigadzirise mweya wemufi kuti uzorore pane zvandasirira zvandawedzera vabereki Right, izvo dare marinzwa sei? Marinzwa sei? Aiwa tarinzwa riri riri rakasununguka rakanaka. Vati chii uyu anga undidisturb hanzi anokwanisa kuribata kuriita bada racho. Eh, chiremba ati anokwanisa kuriita but waruite wari wega unofanira kunotora hama yemufi yemushandi uyu akafira mumusha woenda naye paakanochemerwa woedza kugadzirisa mhepo yake kuti izorore vari pamwe chete nevabereki vake then kana wapedza izvozvo kozoita futi mhepo yemufi akafira akatanga kufirawo musha vabereki wavo ava vachiri vapenyu asabatana pamwe chete aite zvakasiyana siyana watange neuyo wakabvisa okay. Right, saka matenderana ati anoda uri pari kubhadharwa nei kuti aite basa iri? Ah, angasati achaja muripi watotanga waya kuno. Mabvuma kuti chiremba abate basa iri? Eh, tabvuma kuti atibatsire basa racho kungoti ambotipa mvura dzekuti timbogeza kuti tione timbotsvaga mari dzekuti tifambise fambi ivo vachiti vachiremba vati hanzi mukanga mambogeza muchitsvaga tsvaga mari yekuti muone kunoona kune kuna vabereki wakashaikira mukomana uyu then kana tamuona manje asi tinenge tichawazvisa kuti takuita stage yakadai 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 tinotozoya toti kana iwe tinenge tichitaurira necommunity nedare repanapa nereipapapa saka miri pangopuhwa mwedzi mumwe chete bedzi kuti izvozvo eh, vanofanira kuti vati vachigadzirira izvozvo zvekuti vagadzirise izvi pamwedzi mumwe chete vanokwanisa kukurukura nawo uye zvanotambirika zvakanaka mafuta wapuwa nekuti wangosaka moenda tokupai mwedzi mozodzoka manje takukupai chiremba eh. handiti mukamamuona modzoka mukamuona vhiki rineri modzoka kuti haa redi tobva dare rako roitwa iwewe eh. handiti rapera tochibva tazomozouya mo mese tochironga kuti dare iroro rinoda kuitwa chii chinodiwa kuita dare iroro toita robva rapera handiti eh, pane ane zvekutaura here Right, saka ngatisimuke hedu toona wadzoka kuita kuti dare riitwe. Eh. Isusu tiwanhu tatoitawo mari dzekukwereta kwereta mari yese tetiinayo mumba mari yatashandisa ndeyedu isusu wakadzi tisina kupiwa nana baba nemari yatasaisa kuna chiremba wako zvisita tete yekukwereta muno mutauri zvetisisina saka totose wanhukadziwo tinoitwawo sei pakufamba pakufambira nyaya dzemusha tinopinda muhomwe medu here isusu kana kuti saiwo baba ava vanotibatsira kana kuti kudii changamire pamusoro iwewe chiedza. Tichitanga kukubvunza tatanga kukubvunza nezvevarume venyu kuti vari kuzivawo here nezvedare iri. Imi mapindura mukati ehe takavataurira vakatibvumidza kuti endai sezvo variwo baba wakadini wakatungamira. Zvino ndezvemusha izvi zvaa zvemusha izvi. Vakati kututsira ipapo vakati munozotitaura zvese zvinenge zvadii zvabuda. Handiti. Zvese izvozvo saka mundo wataura kuti tazofamba asi kufamba kuya uku taita chikwereti dare iri rinoda kugadzira musha asi mowatsanangura kutsanangura idzo dzadii uyu acha akutobata dare rake kutanga ari ega apedza dare rake mochizobatana dare rechii wekutanga rechi re Musha. Handi. Saka mukundo wataura varume wenyu kuti ndo zvabuda kumatare. Eh, ngatiitei dare muwakudzuridza kuti dare ridii rifambe. Sandizvo nhai mai mai ani? Mai Kikuya Mukunda Mutasa. Ah ah, vemwana wenyu. Muraidzwa kunzi mai ani? Mai Catherine. Eh, mai Keti. Muchindoita izvozvo motaurira baba since magutsikana kuti I think zvakadaro zvinofanira kudii. Ndofunga kuti matare iyaya mainga maianzwa neumwe mutoo. Ah, asi chiremba wedu aedza kutsanangura chatinobvuma isusu chiremba wedu kana akuita basa anenge ari pasi peumambo zvikatadza kufamba munodzoka totaura kuti ah chiremba wakaresva eh, dzora mari yewanhu tokutsvagirai umwe chiremba anoita basa renyu. Ah, tagutsikana hedu nachiremba. No, it's okay, mofamba zvakanaka. Vasati wasimuka pane ndambonzwa imimi maikesi imimi mambotaura kuti wabereki wekumusha kwemufi akafira achishandira wana kuti asi handizizi ndo vari kutaura kuti uyu akauraya mwana wavo saka changamire ndatofunzira kuti uyu kuti aende kunoonana nevabereki iwawa zvinenge zvakanaka kuti waziva kuti zvabva muno mudare wofamba nemupurisa wenyu. Okay. Kuti pazorekere kurwisa. Vanofungidzira kuti pane zvakuitika. Hamusi kuwirirana here? Newe ikoko? Aiwa. Ah, ndingakuti kushaya kwakaita takanga tingowira iyi nyaya yatobuda zvino nhasi zvekuti awo awo wangwati wanga wachiti munonosvika mvura yatakupa iye zvinezvi munonosvika ikoko ikoko kunana tezvara wangu ndakanga ndakaroora ikoko zvekuti ndogonosvika kunana tezvara tezvara ndo ndinoita maananisi kuenda svika ikoko nasekuru apa handofungidzwa kuti tinogona kuita zvakanaka wapuwa mvura kuti wafambe zvakanaka wakanzi mwedzi wese basa renyu murifambisa zvakanaka asi ndikazopfuuridza mari yekuti tione yekufambisa. Okay. No, it's all right. Ngatisimukei. Ayo, pakanaka.